mukadzi wangu asiwane chikomba here akanditi usandifundise zvaunoita iwe ndakati ndakachena sorry chakamira ndakati mukadzi wangu inida handifunga kuti zvauri kuita zvine zera rako kuzoti hautina chi hauchada shungu nebonde. Right, Lois. Chikonzero chipi chekuti wairamba ukondera nemunhu wako? Chikonzero chinoita kuti ndirambe pakukondera baba. Vakadzi vavanodanana navo ndinovaziva. Ndinosvika pakunzwa kusatombozvida nekuti wonyatsokunzwa kuti murume wako arodanana nemukadzi uyu, murume wako arodanana nemukadzi uyu, kana feeling yacho inoenda changamiro kutaura chokwadi. Ndinoswera ndiri kubasa ndakamira, ndoswera ndichinzwa nyaya dzekuti vanodanana nhingi. Kana nyere dzacho dzinouya sei nekurara nawo baba ndino feeling yacho inobva kupi? Ndinenge ndine stress yekuti vana, ndine stress yekuti iwewo uri kundiitira chihuri, ndiri kuchengeta vana kubasa ndinenge ndakaneta. Dzinoenda zvechokwadi ndairamba, handisi kuramba. Ngoti mangazati ndaicheza. Wataura muchidini wakakwidza izvi kuti unzwike wasoti gaga. Tinotenda. Pamusoro yemedaro. Inini ndinonzi Lois Sileti, ndinogara kwaMolive, mutuka Molive. Unonzi Lois chi? Sileti. Ipe spelling ya Sileti? S-I-L-E-T. Ndati ndinogara kwaMolive, ndinogara mutukura Molive, ndiyo sabhuku wangu. Ndauya mudare raChenambura kuuya kuzomangarira murume anonzi Tendai Cheza. Takanga takaroorana, asi ndauya kuzomuramba pamberi pedare zviri pamutemo. Nekuda kwezvikonzero. Chikonzero changu chekutanga chinoita kuti ndirambe Tendai Cheza ndechekuti tine vana vaviri, mumwe ane 9 years, mumwe ane 5 years. Asi sababa kuti vatori maresponsibilities avo ekuchengeta mhuri havagoni. Vana kubvira pamateneji kusvikirana pavari izvozvo izvi kuchikoro kusvikirana zvese. Ndini mai vavo. Baba vachona havana chavanoita. Zvakadaro ndinozorwadziwa nenyaya yekuti baba ava vanocha chihure. Baba vanoita gumbomba gumbo panze rinobhohwa. Zvokusvika pakudanana even nevakadzi vevanhu nehama dzangu havasarudze kuti ndiani anonzi mukadzi wese vanodanana naye. Vakadzi vekumashops havasarudzi vanongodanana. Dzimwe nguva ndinosvika pakubaira majekiseni enhingirikini echirwere chepabonde. Ivo havandirapisi sezvandambotaura kuti havachengete mhuri. Ndinozvirapisa ndega, inini ndinoshanda ndinochengeta vana ivava. Saka ndaona kuti ndinotosvika pakufa. Chekupedzisira chechitatu ndechekuti baba vanhu vari violent. Patakata negore tisingagare tese takarambana zvekungotaurana kuti ani achada. Vakasvika pakuuya, vanouya kumba kwangu, vakamboya kumba kwedu, kumba kwaamai vangu. Vakapopota, vakadhakwa, vakatuka amai vangu, vakaudza vakataura chihure chaamai vangu inini. Havana zvavakavaita, vakavasiya vakaenda. Vakazodzoka muna June kumba kwangu. Vachiti zvonanzi ndauya kuti taurane, asi vakauya vakadhakwa zvekare. Vakandiitira hondo, vakasiya vandikuvadza ziso vakaenda. Ndikazvirapisa ndikaita sei zvese. Silent. Unoda utaure dare kuti nemurume uyo anonzi Tendai Cheza mugere meseri. Kwete. Amugare meseri. Atigare tese. Makambogara meseri. Wangu chakagara tese. Murume uyo akaroora here. Vakaroora here. Vakaroora kumba kwenyu anozvizikanwa semupashi. Yes, saka amugare mese. Asi amugare mese. Wataura dare kuti mune vana. Mune vana vangani? Tine vaviri. Mune vaviri. Vakomana. Pamusi kugara mese apo ungazive kuti murume wako ane kachiramo. Baba ava vane mhuri yavo. Saka vanogara kumba kwavo kwaMutonda kwaCheza. Zvireva kuti iwe wakazowanikwa ari muwanano yake uya. Vari muwanano yavo vanga vaine vakadzi vavo vairi mumwe wachona akazoshaika. Izvi waizviziva here? Ndaizvizivawo. Ndakazozviziva hangu nguva yazofamba. Endapo mberi. Saka pavakauya ipapo vakandiitira mhirizhonga muna June. Vakaenda ndikazvirapisa ndikasvika pakuzviendesa kuchipatara ndikazvirapisa ziso ndega. Vakazodzoka zvekare muna December, musi wa 19 December. Vauya kuti tizive kuti sei wati murume ari violent. Nakangova violent here. Ndokukonzera here mhirizhonga pasina zvinenge zvaitika. Ipapo vanouya nenyaya yekuti ndauya uchizotaurirana. Mukadzi wangu ndinokuda. But nekuda kuti vanenge vakadhakwa zvekare nezvavanenge vachitaura zvacho. Kunge ipapa pandakavarekodha pavakazoya muna December, ndinotori neaudio ravo kubva pavakatanga conversation yavo. Vakatanga vachiti ndauya uchizotaurirana kuti tiwirirane.
amai vako iwe vanofamba vachitaura kuti zvonini ndinodanana. Pane pavataura iwe kuti murume wako unomakwiza kuti munhu asina anoita kumba kubanze. Une hungo here nezvakuta? Hongu ndinawo. Kunotori nomwe mukadzi ndingatomutaura nezita. Muroora wekwakahari anonzi amai B, mukadzi waHonest. Vakatombondisvikira pamba. Ivapa vakauya nyaya yamenokwa vakabatikidzwa vakarara vese. Ndokubva nyaya yafamba kumashops, ini handina kunge ndaziva. Orari zvakanaka. Iwe watsanangura dare kuti murume wako uyu haazeze kuti hama yako here kana kuti chii. Pane hama yako here? Vane munin'ina wangu wavakatodanana naye. Kana ndisingazive kana izvozvo vanotodanana hongu. Kakuti kudini munin'ina wako? Nemunin'ina wangu uyu mai vake namai vangu inini masisters. Baba vamwe chete, amai vamwe chete. Amai vake kuti vakanga vachidanana. hongu ndinawo. Tiendera kumberi. Pavakazoya kechitatu ipapo apo pazvakazoita kuti zvizondipa shungu yekuti ndiyozomhangara padare ndivape gupuro pamberi pedare. Vakauya vakataura kuti zvoni ndauya kuti tizotaurirana. Nekuti ivo amai vako havangafambe vachitaura kuti zvoni nini vakandiwanikidza ndine chikomba mumba mako. Ndikati zvoni kana muri kutaura izvozvo handimataura zvamai vangu. Inini handisi amai vangu. Madima enda manobvunzana namai vangu. Saka ndinoda kuudza iwewe nekuti ndiwe mwana wacho. Nhasi unoyu wazouya wava nedecision yekuti hauchada munhu. Ndiwataura kuti ini murume uyu handichada kuramba zvepamutemo pamberi pedare. Ndizvo. Chii chikonzero chanyatsokonzeresa kuti zviitike saizvozvo? Zvinoratidza kudare kuti pane nguva yakareba muchinetsana. Ndizvo. Handitika murume wako achiita kugomba panze kwenguva yakareba. Ndizvo. Sekushaka kwawaita. Chii chazonyatsoita kuti iwe kuti nhasi murume uyu handichamuda? Chanyatsozokurwadza chaicho. Dai vachituka inini ndinonzwa. Kwete kunditukira amai vangu. Ndizvo here changamire zvokuti kana zvikanzi amai vangu inini kana vakanzi ihurere mubhawa toti. Asi handisana mbona amai vangu ari mubhawa vachihura. Vakataura muromo wekuti ndinayo audio kana ndina ndinokuplayirai izwi ravo vachitaura. Vakataura kuti mahure. Amai vako ihure. Ambuya vako, ambuya vangu vanogara kumba kwedu kuna amai vangu. Kutadza kufamba chete dai vauya zvavo mavaona. Amai vako ihure. Ambuya vako ihure. Vakazvara iwewe hure. Iwe unogara kupi izvozvo? Ndinogara kwaMolifi pamba pangu. Right, pane pawataura iwe kuti une vana vairi. Ukati murume uyu haasi kutora care, haasi kuchengetedza vana. Vana vari kuchikoro here? Vari kuenda kuchikoro. Iwe uri kuenda kuchikoro. Iye anoti andamuzorere kusaendesa vana kuchikoro kana kuvatengera chikafu kana zvipfeko. Hapana. Anongoregera kuva. Anongoregera Right, zvakanaka. Tiri kuda kuti Tendai utaure zvauri kutongerwa nemudzimai wako. Pamusoro pedare. Inizita rekuti Tendai iri munhu ndovhiki ngutichesa. Gilbert. Booster rangu ripachitura. Nyaya yekutaura mukadzi zvizhinji zvacho zvaanoti ndinopomera kana kuti ndinoita kana kuti ndinodanana nevanhu handina vanhu vandodanana naye panoti ndindirwe ndinodanana vanhu paMolifi ndani vakadzi vangu vaviri vavo aivaziva ende patakadana naye tikataka chigadzirira namotikari zvikatazoita grow-run achitozviziva kuti ndina vakadzi vangu vaviri kana achiti inini ndakazoita chigore mashure iye pachakanga huro futi rangu asi ndakazosvika naye muwanana ndakaroora ndikamupa vabereki vake mari ndakaenda sekwasha ndikamuroora zvakanaka takagara Kamaura zvakanaka Gilbert. Tine vabereki vanoiserwa pano. Okay, munokuziva here kwasha? Akauya kuzoonekera akabvisa pfumba. Aura zvakanaka enda kumberi. Saka ndaroora kudaro zvinhu zvakatanga tichivaka musha wakanga akatenga ndiye pandakasvika pari akanga aine one room akanga aine one room nekamba kemani takagara kumakora takagara tichigarisana zvakanaka panyaya anotaura nemunin'ina wake kuti ndakadanana naye hanzvadzi yake yanotidzana naye pakauya munin'ina wavo akabva kuMalawi mwana waamainini vavo musikana yauya kubva kuMalawi akasvika kumba ndobva asikonzi achigara pamba pana amai achigara pamba paamai vavo
musikana uyu akazvipiwa imba yekuti agare pamba pamwe pakachengeswa naamai. Saka hanzvadzi yake yanzi Gidza akanditi, Tsani unoona zvekuitika pano, ndaenda ndine howe dzanendaenda ichesikuti ndinoda kuti ndipe vana kuti vana vangu vakanga vari kubva kwaamai. Ndakati ndinowedza ndave nadzo ndipa naamai vadyi nevana vangu ngwaripo. Saka ndobva ndidaidza hanzvadzi yake, Tsani munoona mukushaya time yekuona here, muri kuona zvekuitika panapa. Amai vadzinga vabudisa mwana waamai nini vari kuMalawi kumubvisa mumba vatumisa mukamba apa pamba panonobikwa doro. Saka iso musikana kana achinge abviswa aendeswa, uyu ane munyina wake mwana wamai vake anogara mba mumwe chete imomo. Saka iwe uchidimbu Rubert uri kutaura kuti hauna kudana nemunyina wake? Handina. Asi Tsani vakanditi inini kuti nditaure nasisi vangu ava vekuMalawi kuti sisi zviri nani mudzokere kuMalawi pane kuti murambe muri muZimbabwe. Takanzwisisa ipapo kuti watiwa hauna kudana nemudzimai wakanotaura kuti wewe unokonzera mhezvo unogona kurwisana naye ende une nguva refu usingatoreke nevana vari kuchikoro ndomutsadza ari kukomeredza. Changamira handizive, ndiri mumanoshanda. Kana makabvunza mai vake ndakatobvurira ndakatora $1,500 ndakamuvhurira shop. Ndakati ngatengese, ndakareda kushop yemutwini wangu. Kana kubvunza mai vanoiziva. Akati haachagona kuti aita sei nokuti akuzokera kubasa. Ina unochengeta asi kukwanisa kuvhura mukadzi shop kuti atengese. Yekuti shop yakavhurwa iwe akaiendesa kubvisa kwaakanga ichirengwa akaiendesa pamba. Ndobva ati mwana wake wainaye mukomana mumwe ngaachitengesa mushopu macho. Kana ndiri murume asingagoni kuchengeta mukadzi ndogona here kuvhura mukadzi shopu. Bvunzai amai vadai kuti inhema here dzandikureva kuti handina kuvhurira mukadzi shopu iyi ndisikagoni kuchengeta mukadzi. Alright, dane muri kunzwa nyaya. Ndoda kuti utaure pfungwa yataurwa nemudzimai wako ari kuti inini ndauya pano uri muonera womuramba zvipachena unozvigamuchira sei? Handina ndinokuti kuti ndimumanikidzire ndoita pati izvo zvinhu zvinoda something. Handirambe kana akasunguka bhutoro racho ngaandipe pakabepechi sekutaura setemo waakubuda iye, asi inu pachangu mukadzi wamuita sei nomuno wane nguva yakadii usiri kusvika kumba kwemudzimai wako? Makapedzera kuonana rini? Mane nguva yakadii usiri kuonana? Pane nguva yataura iye kuti ndakamukwadza ziso. Ndakaenda kumba makore api? Igore rakapera 2024. Saka tiri kuti kubva gore ra2024 kunani musati maonana? Kuonana tinoonana kwete zvokurara tese. Kuona tachingoona tichingotaura sababa naamai. Uchienda kumba here? Kuona kwati kuitaura ndekuti uri kuenda here kumba kwemudzimai? Ndaenda kumba mostly iye anenge asipo. Arikukwanisa izvozvi wakadzoka musi wa19 kubva kuLebanon kwanga aenda nevarume. Saka inini mostly ndiri kunoku ndine ndine vana kubvira kudhara. Ndinenge ndichisara ndine vana pane musikana webasa. Tichitoo makezi evana iye ari kuLebanon. Saka sometimes iye anenge asipo. Kazhinji kacho kugara kwataita asi unofunga kuti semudzimai wako akukuramba pane zvichaunosuspecta semurume agara nemudzimai wako? Ndakatobvunza aiwa iwewe sepfungwa dzako uri kuti semudzimai wako arikuramba achiemasazi kuti haachandini, pane pfungwa here dzinouya mauri unofungidzira kuti sei ari kudaro? Mukadzi wangu akatanga kuramba bonde kwenguva yakareba. Ndakamubvunza kuti kuiwe unoramba bonde neni pamusika pei? Zvakanzi ina achada zvebonde. Ndakati noone zera rako achaita zvebonde pamusika pei? Zvakanzi unondipa zvirwere. Ndakati iwe ndikupa zvirwere? Ndikupa zvirwere iwewe ndino mukadzi mukumba. Mukadzi wandinaye kumba haana zvirwere. Chautaura kuti ndamupa chirwere chepabonde. Kuwewo chako chirikubva kupi? Inini mostly unosenza kubva musi Mande paanobva kumba anozodzoka musi weSaturday. Indenge ndinaye musi weSaturday manheru. Sunday Monday morning achidzokera. Mazuva mazhinji ndiri kumba kune mukadzi wari ndina ari papana. Saka ndine chirwere ichi chongoona pauri
kune mukadzi wangu ari kumba achi ngatitsvagei kubva chirwere mukadzi wangu asiwane chikomba here akanditi usandifundidze zvauta zvaunoita iwewe ndakati ndakachena sorry chakamira ndakati mukadzi wangu inida handifunga kuti zvauri kuita zvine zera rako kuzoti hautina chi hauchada shungu nebonde. Right, Lois. Chikonzero chipi chekuti wairamba ukondera nemunhu wako? Chikonzero chinoita kuti ndirambe pakuonde nababa vakadzi vavanodanana navo ndinovaziva. Ndinosvika pakunzwa kusatombozvida nekuti wonyatsonzwa kuti murume wako arodanana nemukadzi uyu, murume wako arodanana nemukadzi uyu, kana feeling yacho inoenda changamiro kutaura chokwadi. Ndinoswera ndiri kubasa ndakamira, ndoswera ndichinzwa nyaya dzekuti vanodanana nhingi, vanodanana nhingi. Kana nyere dzacho dzinouya sei nekurara nawo baba wacho, feeling yacho inobva kupi? Ndinenge ndine stress yekuti vana, ndinenge ndine stress yekuti iwewe uri kundiitira chihuri, ndiri kuchengeta vana kubasa ndinenge ndakaneta. Dzinoenda zvechokwadi ndairamba, handisi kuramba, ndairamba. Ko zvandataura kuti havandichengeti, ndikarwara ndinorapiswa nani? Ndikarwara ndinorapiswa nani? Mukadzi wavo wekuzosharika wacho. Kuti pane zvirwere zvawakabatwa nazvo. Bhuku ndirorire. Rine zvirwere zvawakabatwa nazvo. Zvibonde. Bhuku rangu ndinaro. Zvirwere zvipi zvawakabatwa nazvo zvibonde zviri pakusina kuatarisa. Imbomira tisina kuatarisa zvirwere zvipi zvaunofungidzira kuti zvibonde zvakabva mumuromo wako zviri mukati mewako. Zita racho nezvaro rechirwere chacho ina handina kuzofunza hangu manesi. Asi ndinotonzwa kuvaviwa kuzasi kwangu. Ndinokwenya. Zvekukwenya zvedu ndikangorara navo chete ndinokwenya. Mukadzi wavo mukuru. Zvinoitika kana uchinge warara navo chete. Pandinorara navo ndikapedza ndinonzwa kuvaviwa, ndinogona kuzoita nguva ndakadaro. Ndikazowanawo mishonga ndikabayiwa jekiseni zvinoita sei zvinopera. Mukadzi wavo mukuru akazoshaipa wachoni. Pane pandakazomboenda nemwana kumusha kwavo. Vakarwisana, vakatorwa nemukadzi wavo iye, mukadzi uya airwewo kuti ko mukadzi uya auya kuzoitei, asi vaindiziva zvavo nokuti mukadzi wavo mukuru nevava vakatomboya kumba kwangu, saka vaindiziva. Saka ini ndazoita mwana ari mucheche ndabva ndazoenda ndinoratidza amwe nemwana. Vakatanga kurwisana ivava vane mukadzi wavo. Mukadzi wavo iyeyuyu nemukadzi wekufa vachitotaura kuti taneta nezvirwere zvako zvepabonde panapa. Taneta vachitorwa apa. Vachitonzwa baba havashandise kondomu. Vakadzi vakatondudzwa vakati uchazviona. Mai guru vari pale. Omushangamira ndi. Mai ndinoda zvitokwadera. Hai, kubva ndichigara nemumasana ndamboita chirwere chepabonde. Ina handisati. Zita renyu ndiana mai? Priska Musingo. Saka zvirwere zvepabonde izvi ndazwa unosenzerako iwewe. Inini. Ndinosenza mborojo Uganda. Ndazwa nenyaya yekulevani. Vandinoshandira ini mumaLebanese. Saka ini ndinorera mwana. Pavanoenda kwese kwavanoenda kana maholidays kana kumi tinokuenda tese. Zvokuti papapa ndakatoburuka ndege musi wa 18 December. Zvinogoneka here kuti zviitike kuti iwewe chete zvirwere zvobata iwewe zvotadza kubata maiguru wako? Changamire pamwe tingatongonoteswa kana tikangowanikwa vanotesta zvingatodo nekuti miromo chaiyo inoramba inogona kutaura zvisirizvo. Kana zvichibvira kana kuine kana veutano vanogona kuchitesta kuti zvandiri kutaura kunyemberwa ndichokwadi ndivo vanogona kuisa chokwadi. Right, zvakanaka. Dai. Right, nyaya inozikanwa here nemhuri yekutambudzika kwedambudziko iri pakati paGilbert naLois. Sezvo ndazwa inini kuti mudzimai akanomurora, meaning to say she's part of the family. Muri pane maziro amuri kuita here nyaya idzi? Pane here zvamakamboita kuti dzigadzirisa? Hapana zvatakaita nokuti nyaya yakupenzi kuti pavakanororana vakaroorana isusu tainge tisina kuzviziva, kunyange pavakanetsana hatina kuzviziva. Hama inini vakazongondisa meseji kuti mukazi wahere kudaro kwandiri kuenda nemunin'a wenyu kuda unomurana ndomeseji ndifonaa iye ndinonga vakasina kuzvitaura kuti timbogara pasi semuri kuita sekugadzirisa. Pese pavanonetsana vanongoita nyaya dzavo vari vaviri, havauye kuzotitaurira. Handizive pamwe mutumini wachona pamwe ndeangazotaura kuti vanotaura here nyaya dzavo. Mutumini ari pano? Uyu mutumini wacho. Mutumini zita ndiani? Sylvester, une mazviro anoita nyaya, tigone kuti tibatsire here kana kuti toita sei nyaya?
na hapana tambo yavanenge vachitaura nyaya yekuti tiri kunetsana kutozvinzwa pano padara kuti vanotori negore vasingagari vese kutozvinzwa pano padara ava vari baba vanavakutaura kana kuti taurira kuti kana vakati sekutaura kwavari kuita kuti zvemuromo zvinota sei zvinonetsa ngavataure kuti vakamboere kumba kwangu baba mini tanetsana nezvenetsa avari baba kana kuyamba Right, iwe Lois. Sekuziva kwaunoita kuti Gilbert ane hama dzinogona kuchibatsira panyaya idzi. Pana vanatete vari pane? Pana vanatete vaGilbert nanambuya vaGilbert. Pane here kwakamboitawo. Zvawakamboitawo kuti usvikire vanhu vakadaro kuti vavanotogadzisa nyaya iyi. Tisati tasvika pakudanho ravasvika nhasi kuti inokomani chake. Pakutanga chaipo chaipo. Kungana ndichine mwana wekutanga, mwana wani. Taimboti tikanetsana. Ndaitaura nemutwini wawa ndichitombotaura ndo nyaya dziriko, asi ndakaona kuti maanswers avaindipa ndainyara nazvo, saka ndakapedzera ndisisaite sei nekuti kana ndikaudza hama dzavo vanongotaura kuti wakauya pamurume ane vakadzi vake iwo waiti unozvigona here, saka ndakapedzera ndanyatsoona kuti zvechokwadiwo kuti ndienda kutotsvaga hangu kuti ngonodzimbirwa ronda randinaro rikaindikonyarara. Pandakazoya kunoku ndichizomangara nyaya yangu ndopandakazovaisira meseji zveshuwa mutwini wacho nababa mukuru wake, ndo nyaya iriko ingoyo yemuzongonzwawo chete nyaya dzacho dziripo. Ndanisisade advice kumunhu kana ndaingoda nyaya yacho ingopererawo panapa. Saka vari kuita mashoko mukanwa mangu ine akwanzozvifarira. Munhu kana achinge akarohwa pamuchaanopaziva panofanira kutaurwa nyaya dzemusha. Handaigona kuti ndafamba ndangoenda kuti ndida kunoonova baba ndosikuudzwa nyaya hatisizoaenaa. Kana ndainga nyaya ndinonzwa kuti kuno kune nyaya kana kuti iwo vanenga nyaya kumba kwavo, because ndisina kupa boundary kuti apa padarikike. Saka semunhu anenge aine nyaya dzake ndakangoya ndoswekera nadzo panapa takanetsana hari hatizodzanenge kana uchimboona zvisingagone enda kuvakadzi vake vanotongana iko kunokuti ndiko kwaunogona kuenda kumba kwamwene nakuchidike chaunotaziva svika kumbaona nababa mukuru, kumbaona natete, kumbaona nanini chii ava vachinge vanetswa vanotoya vakanetsana kumba kwavo vanotoya kumba kwavo taure mutwini wenyu but handina mbobvira ndakasangana nazvo handisikuva pamhosva ndo zvavariwo nokuti hakutase kutaura nyaya dzavo. Vakanaka cheza. Iwe Lois, nhasi unovava kudai pamberi pedare uchiramba murume titindouramba kukuru pamberi pedare tinoramba zvepamutemo. Pane here zvawakatarisira kumurume wako zvawakatarisira kuwana kana uri kuti murume I'll just let go everything? Handina chandakatarisira kwavari. Vana unochengeta nekuti handiti kubva kumashure kwese uku pamwe ndingaine ndakutovanetsa tinge taura kutotanga zvimwe zvinhu zvisingatambiki kare kese kubva iri mateneti kusvikira nachii hapana chavaita pavana izvozvo vana vakavhura zvikoro havana. Saka chii chandingazoda futi kwavari ndingaenda kutongotsvaga maproblems. Chandiri kukumbira changamire kungoti mundibatsire kuti ndiri kuvatambidza gukuro ravo zvepamutemo. Ndiri kukumbirawo hangu protection order ndo imwe yandazonyanyodinga. Izvi ndakufamba ngegakanje gumbo vakandikuwadza musi wa19 December hatisati rapora richiri rakazvimba ndokuratidzai kana muchida. Tsamba ndiyo iyi yandakaenda ndikanorapwa kwamakumi ndikatotorwa x-ray. Pakukumbirana zvinhu ipapapo ndo pakukuwadzana futi. Kana ivo vachizoonawo kuti nekuti vana ndevavo vanogona kutengawo shuga handivarambidzi, asi inini kuti ndichitoda chakachikwa ane 9 years ari kukwanisa 9 mwedzi unouyawo neane 5 ari grade 3 neari ECDP. Baba vakatotenga motikari nemari yangu inini, motikari yavakatengeserwa nehanzvadzi yavo inogara kuGZ. Ini ndokuda kuenda kuLebanon ndikapiwa mari nemurungu mari yekusara nemane vakanditi ndipe mari iyo ndinobhadhara motikari. Kana wadzoka ndikenda kuenza mari yako ndikudzosera havana kutondipa mari yangu. Ndikakauneta mari dzangu dzavanadzo changamire baba ava ndinorwadziwa. Ndosaka ndataura hangu kuti kana variwa ndinoda kuti vakandichengete muzoona kuti kubva nhasi kusvika zvichienda mberi ndinofa here. Zvakanaka. Tiratidze hama dzemacheza nehama dzako vavako vari pano utambidze kuri kwako gukuro dare rakatarisa
taura mashoko utaura mashoko ipapo ekuti wasale nawo awanonochiruka kumunin'ina wavo kana kuti mukoma wavo zvakanaka iyoyo ngakutamidza kuti dolasi iri nyaya iri yekuti ndokudhura ndamupai kuti ndinei kubva nhasi hakushanda kuisa kuti munongawakazoya kumba kwekutisa tichana mukatoona ndobva kwenyu kunenge wakamwenyenzi vana tanga miromo zvazvinoita vanhu pakurambana ava vaikandoo matombo vachitonamata vachienda kuchinja chitimba yangu ngaimiririchi saka vahwina